Kuti ndimukoma here ndichi anditozwisisi tikanya muri kwamudari kutenga mapatsi angu operekedzwa iyoyo uchisopa bheshi nafu indabarasikirwa zvikuru ene rudo akabandifundisawo rudo mwana ina ana baba angu ese nana mai angu ese ndinonga ada zvaingoita baba angu mwazviti yanyongera Jesu amen. Ndikuzwa kurwadziwa nekurasikirwa kwakaitwa ndibaba angu. Baba angu anga akandinakira aita sekuti dzimwe kuti nditetere kana kuti ndiyanchero marorero wetakaita aipangira ana angu we makaroorwa ziye kuti kuroorwa chinyi kana munhu waroorwa ziye kuti ndipo pawatosara touripo itai anhu kwawo muchiona kuti musandige mari kunga mapenzi zvakaikeyo pekugara pasitendi kana chinge chindopangira chero nguva dzese. Baba angu anga akandinakira vese akatikudze zvakanaka echindotiitire zvakanaka. Ndinozwe kurasikirwa kukuru ndinoti zororai murugare. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinonzi Medlin Manjea mwana wa Ebotaure Manjea. Ndinorwadziwa nekurasikirwa nababa kondaitaura. Baba vangu vaiva nerudo rukuru uye vaindichengeta. Vaigara vachindifonera kuti uri sei mwana wangu. Vakatondishamisawo nzoti kwaye baba vangu wafa. Ruchiri kutondirwadza naizvozvi. Ndinoti baba zororai murugare. Tinotenda zvikuru pakati pedu tatsikwa zvandambotaura kuti igamba murume uyu akarara mukati umu. Tatsikwa tina bishop mukuru kwazvo vasvika pakati pedu vanzwa kuti Amanjea akuchina vakati hazvingagoni kuti nditadze kusvika nekuda kweukama wakanga wainawo pakushanda vese mubasa raMwari makore iwayo nenguva iyoyo. Tina bishop Chikuse vauya vanzwa kuti Amanjea hakusisina vazorora vakati regai ndinomuperekedza gamba iri. Saka toda kuvagashira tinoti bishop simudzai maoko pamuri ipapo vanhu vakuonei kuti masvika kuzochema mwana wenyu uya Ebo. Tinotenda zvikuru tinokugashirai. Tiri kupfuurira mberi nekunzwa umbowo. Iye zvino taakunzwa tete mai moyo. Tete mai moyo vachinge vapedza tiri kunzwa muzukuru Kandori. Muzukuru achinge apedza ari kumirira varoora muroora anouya kuzopa umbowo tichizviita nechidimbu nekukurumidza. Kwozoita mukwambo mungu. Musoro imwese tinokutendai pazuva renhasi ngeungano ino. Inini ndakamirira saatete. Ndine atete mukati memusha uno. Atete mukuru. Ndinozwa kurwadziwa. Asi ndiri muzukuru. Ndakamirira atete. Ndinozwa kurwadziwa sekuru wangu anga ane rudo mufunge. Nguva zhinji aizodarika ngepamba pangu. Ini ndinozi maidzumbira. Ndinobva parowa. Murume wangu ndimufundi. Fundisi dzumbira ndiye murume wangu. Ndinofara vasikana we. Sekuru wangu anga ane rudo. Waizodarika ngepamba pangu achiti wakadini muzaya. Une chinhu chiri kunetsa. Echingondiitira zvese mufunge. Sekuru wangu ane rudo. Mwari anazomukomborera munzira dzake dzaari kuenda. Inini handina chekutaura ndirikuzwa mwiri wangu uri kutondirwadza. Ndoda kuti pazuva renhasi sekuru fambai murugare. NdiJesu tenzi wedu. I'm sorry madzishe. I'm sorry vana baba. I'm sorry vana mama. Hama neshamwari. Toda kutenda kuti tawanawo mukana wokusvika pano. Ndakamirira vakwasha vekwaManjea. Ndinodavira kuti pamwe pane vasingazivi
munin'ina wangu anonzi baba Zvikomborero vakaroora Esther mai Zviko unga munovaziva vanosenza kwaTusapo. Saka ndamira pano ndakamirira vakwasha. Tine urombo zvikuru nekushayikirwa nababa vedu. Izvi zvinhu zvinotirwadza nekuti kana munhu akakuitira chinhu chakanaka unenge uchida kugara uchiona munhu iyeye uye nokugara une munhu iyeye. Baba vakatiitira chinhu chikuru nokuda kwokuti vakatizvarira mudzimai. Hazvizvo zvoga zvingatifadza because pavakazvara mudzimai nesu hatina kumboziva kuti pamwe tichazova neukama hwakadai, asi chakazonyanya kutikoshera ndechekuti vakazotigamuchira vakatitendedzawo kuti tinge tichiroora mwana wavo. Saka zvinhu zvinotirwadza zvikuru kurasikirwa nemunhu akatiitira zvinhu zvakakosha kudaro. Baba vanga vari munhu kwatiri vakwasha wakatisunungukira zvikuru uye vaiva ari munhu anoratidza kufara uye kufarira ukama hwakaumbwa pakuroorana kwatakaita nemudzimai wedu mainini mai Zviko. Vaiti vakakuona ingava ini ungava rungano vangava mavo madzinun'una kana chii, vaibva vati adhiresi yavo chaivo vachikumhorosa kana muchiite mhorosana kana kutaurirana vaibva vati mukwambo wangu chaiye chaiye, zvekuratidza kudzamisa ukama hwanga hwaumbwa. Saka takarwadziwa zvikuru nokushayikirwa nababa. Chinoitika ndechekuti sekuru Rogers ishamwari yangu kana kuti yaiva shamwari yangu. Zvakazoitika ndo zvakazoitikawo nokuti ndo zvaida Mwari. Taitamba tose, tinotamba tose. Saka pakatoshayika baba tatichitoonana mazuva ese awa. Saka pandakazoona message mufoni group redu refamily rungano achiisa message yekuti baba vashayika, ndikati ndakamisira message kuti baba vari kubvira ndevapi because tozowana tezvara vakawanda ana bambo Balo ana bambo Webster navamwe vose. Ndikati vauri kumbobvira ndevapi? Zvikanzi baba Sano Rogers chaivo ndo vashayika. Ndikati ko zvafamba sei, vaita accident here kana chii? Ndo patakazonza kuti vakatanga kurwara Friday zvakanyanya. Taiziva hedu zvimwe zvainetsa asi hatina kumbonzwa nezvekurwara zviri serious. Saka tinongoti isusu kurasikirwa nemunhu wakatikoshera zvakadaro zvinotirwadza. Asi chinongotifadza hedu ndechekuti nerimwe zuva tinotarisira kuti baba tichasangana navo zvekare. Mwari avaitire nyasha, Mwari akuitire nyasha. Patinochema ngatingochema tine tariro tichiziva kuti tine mukana kune vanoverenga Bhaibheri, tine mukana wokuti tichasanganazve pachauya Jesu Kristu kechipiri. Mwari akuitire nyasha. Tine urombo vana baba, tine urombo vana mai, tine urombo hama neshamwari. Ndapedza hangu. Amen. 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 Ini mangwanani ano ndinoda kutaurawo pamusoro pasekuru wangu, sekuru Ebo. Ndakabatikana zvikuru, ndakarwadziwa nekufa kwasekuru wangu. Ine ndiri mwana watete Rudo. Ndofunga vazhinji vekuno vanondiziva nekuti ndakakurira pano pamba pambuya Manjea ndichengetwa nambuya. Sekuru wangu ndaigara nawo zvakanaka, tichifara kana auya pano pambuya maita tenda. Tichiwanzirana sasekuru nemuzukuru. Vaigara vachindiwanzira vachiti iwe hausiri Barbara mwedzi wacheneyo, muri kunzvenga senemi yenyu, unonzi Barbara chinogora. Saka masikati ano ndinoti sekuru, fambai zvakanaka, tichazosanganiswa naMwari zvakare. Muzita raJesu, amen. Amen. Pamusoro iyi vakuru venzvimbo ino, pamusoro iyi ana bishop, ndabva kuti pana bishop, pamusoro iyi vana baba navana mai, ini
ndarasikirwa nemukwambo wanga akandinakira. Mukwambo wanga akandinakira wanga asi mukwambo bawanga mwana wangu. Ndine urombo kuti ndisanangure zvakanaka zvaakatiitira zvakawandisisa. Asi ndinoti mukwambo zorora murugare mwazvita. Pamusoro ndotenda Mwari unotichengeta unotirwira nguva dziri dzose. Ndichitenda Mwari unoite kuda kwake. Tatorerwe mukwambo wangu wanga asina chipomerwa. Mwazwa nekutaurwa kwaite rudo rwaaita. Munhu akabarwa ane rudo. Hapana unozvigona ba, asi unogonesa ndi Mwari naika. Saka tinozvitendai mukwambo wangu waenda. Haenda isusu tasara. Tichangozoonanawo nekuda kwani kwa Mwari. Kupa mutemo wa Mwari. Asiti atidi anondozo ngoni pana anondoperekedza zvezvo kuchato ziya. Munhu unonga achiti uri kuchata po anoti ndine murume wa mwana musikana wangu chitererawo. Ipo papo muna papo ngori kuna asingabviri ngokhale muriwo. Muriwo unotsvakirwa kudondo kumakomo yoyi. Hino totenda hedu nekufamba kwemukwamba wanga afambe rugare. Noti haleluya. Ndakamirirawo wekwata vatya. Vana sekuru vari munzira vakanonoka kuzonzwa soko, saka vari kuuya. Saka inini ndinotiwo ndiri kutendawo mhuri yakwaManjeya nekutipawo ruremekedzo rwakadaro. Ndinoti kuna Manjeya muzorore murugare. Mukwasha wedu waitichengeta zvakanaka. Tode kutenda tanga tichingoshandira pamwe. Zvese zvaitika kuno waitiudza zvaitikawo kwedu taivaudza. Even kwainhamo dzaitikawo kwedu kwatavatya vaiuya taibatira pamwe. Saka ndode kutenda naizvozvo kuti mhuri yakwaManjeya ruremekedzo rwamunotipa rwakatikoshera zvakanyanya. Hapana kana padoko pataipesana, tanga tingori pamwe. Kunyangwe mwana watiinaye ungori mukati memhuri yakwaManjeya. Tinode kutenda nezvakadaro. Chamirira vana sekuru vari munzira. Ndakavamirira ndinoti maita here. Namata Mwari wedu wakanaka. Mwari muzita raJesu Kristu. Hatina kunga takaronga purogiramu iyi. Hatina kumborangana nemi pakuzvarwa kwaAbhero Manjeya. Ndinoti maita kuda kwenyu. Hapana anopikisana nemi pachiitiko ichi. Ndokusaka tauya Ishe kuzopemberera upenyu hwakararamwa naAbhero achiri munyika yevapenyu. Zvino makaona zvakakodzera achibve panyika yevapenyu auye kwamuri. Tinotenda Baba vatsvene. Tinoti uyu Abhero uyu warwa kurwa kwakanaka. Wapedza basa rake akachengeta kutenda. Tinotenda zvikuru Mweya Mutsvene. Ndosaka Jesu makadaro kuti handikusiyei muri nherera. Ndinoenda kuna Baba kundokugadzirirai pekugara. Pandinenge ndiri nemiwo muzovapowo. Tinotenda Mweya Mutsvene, ramba uri pabasa kutinyaradza nekutisimbisa. Pasi pano hapaziri pedu idandaro, tiri wapfuri. Tinotenda nekunyaradzwa kukuru nehama neshamwari nemhuri yose dziri kunze kwenyika uko. Tinonamata Baba vatsvene, komborerai panguva ino. Hatakunzwa soko renyu rekutinyaradza, munonyaradza munhu womukati. Komborerai tenzi wedenga muzita raJesu Kristu. Amen. Bishop. Mazangu ndisingapedzi nguva, dai mangwanani ano ndifare simudza Reverend Dzumbira, Pastor AFM Simunya South Assembly. Tivabatanidze maoko tivatambira. Muzita raJesu, haleluya. Amen. Muzita raJesu, haleluya. Amen. Regai nditi mangwanani ano todopa ruremekedzo kune madzishe wose ari wenzvimbo ino mwaZimunya nemamwe madzishe abva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Toda kupa ruremekedzo zvakare wakanyanya kuna Mwari wamasimba ose watiunganidza pano tichionekana naAbhero Manjeya vanova sikuru vangu. Ndiri kunzwa kufara pazuva ranhasi nekuva ndofuka kubva nemarimwe zuro
tanga tiri pano asi toda kutenda pazuva rekuachengeta kuti pabasa rekuiga sevafundisi tina vafundisi vakati wandei vari pano. Ndoda ndipe ruremekedzo kuna sachigaro wedu vari kutitungamira pasevhisi yanhasi, Reverend Matsa. Tisvike panguva tinofarira nekwakwasa muzita raJesu. Haleluya! Muzita raJesu. Haleluya! Panapa tawaona vari kutamba panapa mapostori. Tinoziva tiri kuApostolic Faith Mission. Mbuya wanga vari kupa testimony apa umbowapa mbuya Manjeya kuti musi wa 25 December takanga tiri kufarira birthday ranhingiriki raAbel Manjeya kuchechi uku. Wakanga vari kuchechi musi wa 25 December wakauya kuchechi. Tinoziva kuti takanga tiine nguva yekufara tichipemberera birthday ravo. Uyezve maona mufundisi Matsa ati muzukuru, maona kutamba kwanga ari kuita, anga ari kutamba ndo matambiri asekuru aAbel iwo wawo. Iwona musi wa 25 December ndo zvaiita izvozvo, ndotamba echitodini, echitojamba izvozvo. Saka zvikatiitira zvakanaka, tikakomborerwa tikawa all night tichipinda mugore ra 2020 takanga tiinawo the whole night kuchechi. Iye Abel Manjeya warara tikaita pungwe tiinawo tichifara. Vakatamba ndiye munhu akatambisa kudarika vanhu vose muchechi, akapedza chechi yese ichisvetuka achitamba. Tikangwa nenguva yakanaka. Tarisa munhu ari pasaidi pako kuti unombotambwa here kuchechi kana kuti hakutenderwi kutamba kuchechi kwenyu. Bhaibheri inotaura nyaya yako. Vanozoti Dhavhidha wakasvika panguva yaakatamba yekuti yakati kuchinotamba kwemurume mukuvere kako kakuzvibata kacho kangenge mubhaibheri here kana ngenge chani. So waifara zvetakaona kuti anofara sekuru anofara zvaMwari waifarira Mwari. Ndiri kupa ruremekedzo kuna Bishop Chikuse wabva kwaMutare. Tanga tanzwa baba vari kutaura kuti muri munzira muri kuuya. Chinhu chinotifadza ndechekuti ndeku Forward in Faith Ministry ndo kuchechi kwaimbopinda Abel Manjeya. Ndechiuya kosenzera munzvimbo muno ndakaita makore anokwanisa kuita mairi matatu. Wozouya akati ndaigara kuChipinge asi ndakugara maMutare ndiri based pamba panapa. Wakatizisa ndaipinda Forward in Faith Ministry asi sezvo ndabased iye uyezve mhuri yangu iri kuinda kuApostolic Faith Mission in Zimbabwe, tiri pano ndauya. So he was now our member Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Chandifadza ndechekuti mumwe munhu izvozvo vanhu vakanditarisa vamwe vachinja machechi akawanda. Zuva raunofirwa kana kufa hapana naamwe anombokuteerawo kwaimbopindira. Pamwe wabva iko yanenge arondoti izvi zvatibva. Kuna vanhu vakadaro zvandiri kutotaura kuti izvi kutoteerwa kuti waipinda chechi yakati, wozwa kuti wanga wapinda chechi yakati asi woteera vafundisi vacho. Chinhu chakanaka chakakosha ichocho. Ende waifamba wari muForward in Faith Ministry waine munhu hwi wakanaka. Saka munhu hwiwo ndo wateerwa nevafundisi vakavafudza. Isaka zvavafudza pamberi asi kune wakatanga kuafudza wateera. Baba Mwari wamasimba usakukomborera kuitire zvakanaka. Ndanzwa kubatikana uyezve kuzwa kukomborerwa. Ndikuzwa kuti uri kuteerwa noaimboafudza. Ndaitirwa zvakanaka. Saka Mwari wamasimba ose weForward in Faith Ministry wari pano. Mwari wamasimba ose akukomborere akuitire zvakanaka. Anogona kudaro aine masoko mairi matatu vamungada kutaura semunhu akamakambofudza baba. Kana vachinge vapedza tozopfuurira mberi neshoko riripo. Mazvita imi tine urombo zvikuru nekurasikirwa naAbel Manjeya. Ini ndiri mufundisi wake kana kuti ndiri mai mufundisi wake. Tiri kuChipinge uko mutendi wedu watakafara. Ndiri kufara kuti akaenda kuAFM asi kufona achifonera Bishop time after time aipota achivatsvaga kuti baba ndichiri mwana wenyu namatai inzwai munzwe zvaakaita rimwe zuva tanga tatransferya kubva kuChipinge tikaenda kwaMutare makore iwayo
Saka iye Ebo akauya kusen kumba kubva kuChipinge achiuya kwa Mutare ikoko. Saka mangwananiwa dzanga dzitori kuma 27 kuseni chaiko. Saka ndobva tamuti isusu tinoti kana munhu akapinda mumba tinoti namata. Saka Ebo akanamata. Ndanga ndisina tanga satambogadzira kana kutsvaira mumba tasatanatsa kutsvaira mumba. Kana chekubika chemangwananiwa yetanga tisina. Saka Ebo akasimudza maoko ake akati, Mwari, ndakunamata ndauya pano pamusha pevaranda venyu. Zvino ndiri kukomborera makutii nemakuzingwa nemakunyama nemakuzanda handichapuhwa pano. Apa handina zai, handina chingwa, handina chandinacho. Ndakamhanya achinamata kudaro ndikapinda mubedroom ndikatsvaga mari ndikati mwana mhanya unotsvaga zvataurwa zvese. Apedza achiti amen akabuda misodzi ega kuseka tese tikati bvu kuseka. Ndikanzi mai zvandanamatira zviripo here? Ndikati hapana ndatotuma mwana amhanya. Zvikanzi mai woenda kupinzai basa ini. Saka zvamuri kunzwa kuti aive munhu wemufaro. Ichokwadi aiti kana asvika nyangwe manga musinganyatsunzwa mufaro mainzwa makufara. Saka anga ari munhu wemufaro, anga ari munhu wevanhu zvekare. That's why pano ndiri kutoona vanhu vari kuuya nakuuya. Kurodhi kwatabva uko tasangana nevanhu vari kuuya kuzochema Ebo Manjeya. Tarasikirwa asi ndinoti denga rafara. Amen. Ndinotenda kuti afira muna Mwari. Ndinotenda kuti akadzoka kuna Mwari nemoyo wake wese, akazvipa kuna Mwari. Anga ari munhu wekutamba. Isusu tine vakomana vedu vaviri vana. Vanoti mukangoti Manjeya votanga kuvaitanga kusvetuka zvaanoita muchechi. Saka tiri kufara tafara zvikuru kuya kuzomuperekedza panguva yake yekupedzisira. Tinoti Ebo Manjeya, warwa kurwa kwakanaka, wapedza basa rako, waenda wakatendeka. Ndinotenda kudaro. Mwari akukomborerei AFM. God bless you very much. Vanhu vese vauya pano Mwari akuchengetei. Amen. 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 Tinoda kutenda zvikuru pamusoro asabhuku, makanzeras vose nevakuru venzvimbo ino, vafundisi vose veAFM pamwe chete nevafundisi vose vemachechi akasiyana siyana. Tinotenda zvikuru, tinoti makadini mose muzita raJesu. Amen. Amen. Tauyawo pano pazuva ranhasi nekuda kwemurume uyo anonzi Ebo Manjeya. Akazivana achiuya kuna Mwari kuma 1980s. Saka kuuya kwaakaita anga aine dambudziko remadzimai sezvataurwa nemwana wacho Rogers uyu. Saka dambudziko remadzimai ranga rakamubata chaizvo. Asi munoziva kuti basa redu vafundisi nderekushanda upenyu hwemunhu kuti asiyane nechakaipa ave neupenyu hunoonekera. Saka takava nenguva yekumushanda Ebo, asi munoona chinhu chinonzi rega ndechinenge chiri mumaoko, asi chinenge chiri mukati umu chakaoma kuti chiregedzwe. Takava nenguva yekushanda upenyu hwaEbo tisingamunyenyeredzi, asi tichimunanga chaipo chaipo, pamwe achimbogumbuka asi taisvinana sekusvina mota kuti Ebo tinoda kuti uve neupenyu hwakanaka muna Mwari. Saka saka asiyana nemamwe madzimai, pane mumwe mudzimai waakamborambira naye chaizvo chaizvo achinetsa, asi takazopedza tikati no, upenyu hwakanaka hunofarirwa naMwari kuti urarame upenyu hwakarurama, upenyu hutsvene hunofarirwa naMwari. Saka tachipedza anga aine mudzimai wake mukuru anonzi Sera. Ndiye aiwe mudzimai mukuru pakati pemamwe madzimai iwawo. Tikati Sera uyu, Sara uyu ndiye mudzimai wako chaiye chaiye. Saka taakuchishanda kuti ndichikuchatise muchato wemugauni kana kuti wemurenda chairo chairo.
Saka takashanda upenyu hwaAbel kusvika ini pano ndamuchatisa pachipinge paGazaland apo. Amen. Kuti hama dzacho dzakauya kumucha. Amen. Ndini ariti maona kare chimuzukuru chacho chilavhunesi chiripa. Saka ndakashanda upenyu kusvika ndachatisa, ndakamuchatisa. Certificate yake Abel ine signature yangu sekumuchatisa kuti wakunda Abel, waita chinhu chakanaka. Saka takage tichimuwawarira kuti apindewo muleadership, kuti anatse kukura ari muhutungamiriri. Tungamiriri wechechi yedu hatitenderi munhu anenge asina kuchata akaita zvekutizisa. Tinoshingairira kuti timuchatise muchato chaiwo unotenderwa naMwari. Saka tamuchatisa saizvozvo wakanga akukodzera kuchipinda muleadership pamwe chete naSara. Saka takawa nenguva yakanaka kunamata naAbel. Mufaro wose watiri kunzwa pano waaisiita ari kuchechi ikoko wakazvitangira. Taiti izvo kana tiri muservice, kana tiri pabig Sunday yedu tikaona vanhu vakamboita kushurukirwa kunyarara, ndaindodaidza kuti Abel uya. Inini ndakange ndisingamudaidzi kuti Abel. Wakange aine penal beating yake kuGazaland kuchipinge uko. Saka penal beating yake iyoyo yakange ichinzi Juko what pendia inonzi chirojenzi Juko 300. That's right. Saka blue board rake rakange rakanyorwa kuti you bend and we met. Juko 300. Saka ini ndakange ndisingachamushevedzi nezita rake, ndakange ndakumushedza nezita rekubasa kuitira kuti tibva taadvertisa basa rake muchechi nekunyika ikoko. Saka kusvika nanhasi unoyu, kusvika abve panyika yevapenyu, ndakange ndisingamudeedzi kuti Abel, ndaimushedza kuti Juko 300. Saka patinenge tiri muservice ndaona kuti vanhu vanyanya kunyarara, ndaindosimuka ndoti Juko 300 simuka umbotambe kuti vanhu vafare. Saka waisvetuka kubva pano kusvika uko achitenderera achiita sei. Zvachidaro vanhu vafara saizvozvo ndaichizoparidza nekuti Juko 300 anenge aita basa rake. Saka tinoda kutenda zvikuru kwazvo murume uyu wamunonzwa nezvake uyu. Kutaura chokwadi tinoda kumutenda kuti wakadzidzisa wana wamai wake iye murume uyu. Basa rake repenal beating iroro, mota yangu ndakange ndisina dambudziko. Payaifa Juko ndiye aindigadzirira mota. Payaindova nescratch Juko ndiye aindipendera mota yangu. Saka pandinenge ndichienda kubasa kuHarare uko, ndaindodaidza Juko uya utore mota usevhise, tiri kuenda kumeeting kuHarare. Ndaiziva kuti izvo kana yandobatwa chete naJuko ndinoenda kuHarare nekudzoka pasina dambudziko. Wakanga ari murume wakanga achida basa raMwari, wakanga ari murume waishingairira basa raMwari. Chandinomutenda ndechekuti izvo wakadzidzisa vana vaamai wake, vana Boni ava nana Bothwell ivava ava nana Webster, wakaroveredza kuti zviri maari zvitapukirewo muwanin'ina wake, muvana vamai wake. Saka nhasi unoyu tiri kufara zvikuru kwazvo kuti nhasi vana Bothi ava, nhasi vana Webster ava mabhizinesi makuru, mabhizinesimeni makuru munyika yeBotswana. Patakange tiri kuBotswana tiri mamissionaries uko nebasa raMwari, hatina kutambudzika nekuti takange tiri mumaoko akanaka evana wedu. Waiti izvo wabva kuchikoro waiuya kugaraji remukoma wachikwesha mota vachiitwa sei neuniform dzavo ivo vakomana. Saka chandiri kufara nacho ndechekuti izvo wakaroveredzwa kushanda nesimba. Nhasi uno uyo hatina chekutya, hatina chekuzeza. Vakaroveredza vana vamai wake nevababa wake kuti vazive kuti chinyi chinodzi bhizinesi. Saka nhasi uno kuBotswana uko
kana mukuru wedu anodzi baba Guti waiuya kuBotswana uko, ndakange ndisina zvekutambudzika, ndaidodaidza Webster kuti uya nemota utakure baba Guti uvaendese kwose kwavanofanira kuti waende. Wakatidadisa vana ava, nanhasi vari kutidadisa. Saka chandiri kufara nacho ndechekuti Rogers chakange chiri muna babawo chawewo maari chewakadzichi. Ndicho tiri kuti izvodeno Mwari andibatsira kuti ndigonese kushanda kwandakaita baba wacho ndishandewo mwana wacho iye. Chewakadzichi chipere. Saka nhasi ndazvidzira wakazvidzidza kuna munoona vabereki kuti tinofanira kuroveredza vana nzira yakanaka, kuti muone Rogers yeye kuti ane madzimai mangani, ane vana vangani, amugoni kutaura panavo. Wavangani zviya Rogers? Wana wavangani zviya? Roger, uya kuno Rogers. Rogers wacho. Saka Rogers iyeyu zvakange zviri muna baba wacho ariti munoona. Hanzi izvo unofanira kuva neupenyu hwakanaka, kuti wana wagoraramawo upenyu hwakanaka. Ndabva kuBotswana ndauya kuzoparidza kuChipinge, ndakamutsvaga Rogers, ndokubva auya nemadzimai ake, ndokuya newana wake. Saka ndikati Rogers, ndakukugamuchidza Jesu wandakagamuchidza Juko 300. Asi chishamiso chandakunzwa chekuti wana waRogers makumi matatu. Wazikuru newangani? Ausatowanga wazikuru. Madzimai vanongani? Asaratinaro afundisi. Munzwe Rogers uyo ndiri kuChipinge uko, ndikati pavana ivavo vose ava Rogers madzimai avo mangani? Zvikanzi dozen. Saka muri kuona ndiri kumubvunza kuti wazikuru vava vangani? Zvikanzi hapasati pane wazikuru. Saka ndiri kuona kuti idungwe rakadai sei. Saka Juko 300 wakaita chinhu chakanaka, asi chaasina kuita, nokuti munhu atidi kuita manatsa wafa, toda kuitaurawo chakanaka nechakashatawo. Juko haana kuzodzidzisa wana wake zvakanaka kuti wafambe nenzira yakanaka. Asi uko kuBotswana kwandandiri uko ndandine chigumisirwa chacho chinonzi Manuel, taimuti Manex. Botswana kwete Manuel, Manex, nokuti tata kumatswana hatichati Manuel, tata kuti Manex. Saka Manex iyeyu ndiye akazotapukirwa nekutamba muchechi kwaiita baba wake. Saka nhasi uno mukaona muTV umo pane bhendi ravanoimba naro rekuBotswana, kana vanovhura Ezekiel TV munomuona Manuel chigumisirwa cha Sara naEbel ipapo ari muTV achitamba. Saka uyu mukomana uyu ndakamugamuchidza Jesu nevana wake nemadzimai yake. Ndabva kuBotswana handizivi kuti wakazosara uchitevera here mwana, kana wakasara uchitsauka. Ndakava neshungu zvikuru kuti nditsvagirei Rogers auye, nokuti ndiri muno kutaura chokwadi wakatendeka mwana wangu, achibva auya sevhisi yose ndikaumisa nevana wake saizvozvi kupurupeti nemadzimai yake. Ndikati tarirai muone zera nemhuri yaanaro, dungwe raana. Saka tine shungu zvikuru kwazvo kuti sekuponesawo kwatakaitawo Juko 300 Rogers, please nenyasha dzaMwari ngazvidaro. Manex takakunda uko Botswana uko, Esther takakundazve kuRusape uko, Munei takakundazve kuAmerica uko. Saka ndakaya ndichitaura naye ndichiti Munei tine urombo zvikuru nekurasikirwa
nababa, asi hazvaita kuti auye nekuda kwemamirire ezvinhu. Saka tinotenda zvikuru kuti Sara wakafa ari muna Mwari iyeyoyo. Saka handiti muri kuona kuti pabva paita kuti ndaita baba wacho chaiwo. Ava maapostolic faith ava ndiana baba mudiki, ini ndinoziva baba mukuru. Saka tinotenda zvedu maapostolic faith kuti ini ndinizi baba mukuru racho rine nhoroondo pamweya chaifo. Saka tinotenda kufa kwazoita wakandifonera about 2 weeks ndiri kuHarare, zvikanzi baba gumbo rangu iri handisiri kuziva kuti chii chakandiruma, inyoka here kana kuti chinyawada. Doko muna matirari kwa Boni kokoko ndiri kuHarare, ndikati Juko unopora chete. Waiwa nerudo murume uyu, kuBotswana wainditevera achiuya ikoko, ndiri kupi kuHarare wainditevera achiuya ikoko. Tanga takabatanidzwa kudai izvi nemwana wangu anonzi Juko 300. Surprisingly ndokunzwa kuti Juko waenda, munhu wandakanamatira pamusoro pegumbo, ndikati gumbo ratopora Juko, Mwari wakusimbisa, wakuitira zvakanaka. Saka handine tarisiro yekuti ndizvizomufambire kana ndadzoka kwaMutare kunoko, asi ndokuzonzwa yandove message yekuti Juko 300 waenda. Saka zvatirambira nemudzimai wangu kuti Juko aende kundochengetwa, tisina kuuya kuzoserebrata kana kupemberera upenyu hwatakatenderwa kuti tive pamwe chete makore iwawawo. Kufa mutemo waMwari, hatigoni kupikisana nazvo. Kurwara hakusiri kufa, asi kufa kwemunhu inguva inenge yakwana. Saka tinoda kutenda zvikuru kwazvo. Mwari wemasimba ose akukomborerei, akuropafadzei. Saka wana wako vari panapo vose? Vose vari pano Rogers? Pane vangani pana? Mune vangani? Simukai vana vaRogers. Simukai vana vaRogers. Ndimi ndakatendeutsa musuya futi. Handiti ndimi. Mona Mave, uri kudaidzwa nababa Mave. Mave. Vari pano here torufu? Torufu vose vari pano. Vari vanamai vacho. Vanamai vacho vari kupi? Madzimai aRogers ari kupi? Madzimai aRogers ngauye. Ngauye madzimai vatori nevacheche futi. Uyai kuno. Kakabatirai kakana. Wonderful, wonderful. Madzimai acho ari kupi aRogers? Tiri pakupemberera basa rakaitwa naEbhero panyika, ndiro basa raakasiya iri. Vakadzi vaRogers vari kupi? Mafoto ngaoni kuno. Uyai kuno madzimai aRogers, ndo pane zita raEbhero racho apa. Saka kana tichiti Ebhero taakuionera pana Rogers, vari kupi madzimai aRogers? Munorambwa naRogers kana mabva panapa mukasauya. Vari kupi madzimai aRogers? Ndoda kugamuchidzai Jesu. Vari kuuya. Haleluya. Ngatimboimbirwe wachiuya. Saka tinoda kutenda zvikuru, ndiyo mhuri yaRogers iyi. Saka tinoda kukumbira kuti mufundisi Mutsa wandakagamuchidza Jesu musuya kuGazarendi ndevapi? Kugaza kuyawo ndevapi? Muri kuenda here kuchechi? Ndifunge. Mutsa uya ugamuchidze vana vaRogers ava Jesu. Taakutosori mufundisi, taakumbokutorerai nguva. Tine shungu zvikuru kwazvo kuti Rogers enda kuchechi. Aiwa, tinotenda kuti inguva yakanaka yatapiwa, utori mukana watapiwa iwoyu patiri kugamuchidza Jesu. Kana paripo vamwe vanoda kugamuchira Jesu, tichaparidzwa soko rinoshamisa kubva kuna mufundisi wedu. Asi tisati taparidzwa soko iroro,
kana vari pamwe vada kugamuchira Jesu Ishe namuponesi wavo mukana iwoyu wekuti vatendeuke. Saka imi vari pano toda kuti munamate muchichera kumashure kwangu munamato kugamuchira Jesu Kristu, nekuti Bible soko raMwari riri kuna Romans chapter 10 verse 9 and 10 noti tinotenda nemwoyo topupura nemuromo wedu kuti Jesu mwanakomana waMwari, ipapo tinobva taponeswa. Saka toda kuti izvo musimudze maoko enyu munamate munamato muchirevesa kubva mukati memwoyo wenyu wekugamuchira Jesu saishe namuponesi wedu. Notera kumashure kwangu. Tai Mwari Baba, tinouya kwamuri zuva ranhasi, ndinobvuma ndiri mutadzi, ndauya kwamuri kuti mundiponese. Ndinobvuma kuti Jesu Kristu mwanakomana wenyu akandifira pamuchinjikwa, ndauya kwaari, ndazarura mwoyo wangu. Ishe Jesu Kristu, pindai mumwoyo wangu, mundinatse neropa renyu. Kubva nhasi ndava mwana wenyu, ndava mwana waMwari. Ndazvipira kukuteverai mazuva ese upenyu hwangu. Mazviita Jesu nekundiregerera nekundigamuchira muumambo hwenyu muzita raJesu Kristu. Amen. Mwari akukomborerei mazita. Tinoenda kuchechi. Thank you. Amen, amen. Pana arikutaura. Ndanga ndiripo na Ebo wangu. Iye mfundisi wacho izvozvi wandiziya here kuti ndini baba Ebo? Mufundisi. Mwandiziya here kuti ndini baba Ebo? Saka ndiri kude kuti anhu ekwaManjeya, uwo munhu wowo handichazivi ndoti baba munini, baba mukuru kana kuti ndiani, wakasimudza Ebo kubve mumadhaka, kubve mudoro kusvika zvese zvaataura zvizvi, kugadzire muchato wake kubve pagarajipo. Tanga taakutopinde munamato pagaraji every morning. Asi Ebo uya wanga ari kudoro, asi ngenzira yemunhu uyu zita rake handichamuti kuti ndimukoma here, ndibaba here. Watova munhu wekwaManjeya. Anhu ekwaManjeya, sori henyu, ngatimboembere maoko kuembere murume uyo. Ungadai asikazokusimudzira nini ake kufundisa indaye murume uyu. Ndikupa kutenda kuna baba overseer Chikuse. Inini ndakabereka ana 7 akafa. Ana ya 7 akapereka kukaese. Mukoma wangu akanditora akati kuti ndirabatise hanga dzangu nehanga dzazviti. Wanditora kundiendese kuChipinge. Ndakasvika kuna mai aya nebaba. Akati mwanangu, iwo anako ari kufa. Kuti usimuroyi uchabereke iwe mwana unofa. Kuti uri muroyi unobereke mwana mupenyu. Ndakaunganirwa ngeanhu echechi ese kudai. Pakati ndakamira ndega ini. Anhu akaiti 2 hours echindihamatira. Kwakutomere nhumbu kwautobereke mwana rumbidzeo ya. No baba acho akandinamatire mwana wake. Mwana mupenyu. Kubva ndini mwaindinamatire pakati paipai. Ndakazvipura panapa muchechi uku. Ndakazvipura mwana wangu orumbidzai. Ndakabereka ka 12. Ndina ana 3 apenyu 9 pasi. Nezita raJesu ndiri kutenda. Ndikuona mabana mai overseer Chikuse. Anga achi overseer mazuva acho. Nezita raJesu. Amen. Makanaka, makanaka, Mwariwe. Makanaka, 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 Mwariwe.
Tinoda kutenda Mwari wane pekugara ngatigare. Handisi kuchapedza nguva ndiri pano, ndaida munhu, ndashaya munhu andinopanana naye saini yekuti ndizive kuti basa uko zvakamira sei. Zvinotsemena time yandichamira panapa. Ndaida anozondizevezera uko newe ari kuita basa uko. Ndinotenda pamwana baba wese ari pana, hapana ambosvika kuri kugadziwa imba. Alright, ndaizokumbirawo kuti ndizoone munhu akadaro kuti tifambidzane netime yacho. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Regai tinzwe kutaura kwaMwari mangwanani ano. Ndanga ndapa ruremekedzo time dzandambosimuka kune munhu wese ari pano. Uyezve tinoda kutenda nasekuru wangu Ebo Bishop Chikuse vangu vari kutaura pamusoro pekubata kwaita kuapostolic faith. Zvamakavadzidzisa ndo zvaakanga vachingopfuura mberi vachiita kuapostolic faith mission in Zimbabwe. Ndinoda kutenda pane nyaya even kubatikana nemidziyo. Ndazva mutaura nyaya yemotokari. Pane ndine simbi yakaita problem pamotokari yangu. Vakandimeshinira, vakatomeshina yatadza kuonekwa muZimbabwe muno. Pati yemota iyoyo wakatoedza kuti wameshina, wakameshina the exact thing chendandiruda chakasimba kudarika original yemota yacho iyoyo. Igore rino ravazviita, kuna mwedzi mitatu waita zvinhu izvozvo. So waibatikana nezvebasa raMwari kuti ripfuure mberi. Ndichavabvunza kuti saka izvi zvinoda, ndakatomboti basa ira musameshine, kuti mukameshina mari yacho zvinoda mayusa akawanda. Akati Mwari achazongondirangarira nepandinenge ndaita. Paida mari yakawanda yandaitotya kuti dai zvagara zvakadaro zvakangofa, mari ndinozionepi. Wakakwanisa kutigadzirira pachena, hawana mari yavakandichaja. Saka ndoda kutenda naizvozvo kuti pasimbi dziri pamotokari yangu iyoyo ndio inenge yatosara yakatosimbisisa, ngekuti wakabva wagadzira nyuwani chaiyo. Saka ndoda kuzvitenda, Mwari ngawaitire zvakanaka. Tine tsamba yatoda kuti tiverengewe pano pazuva ranhasi iri pana
Luka chapter 15. Hama yangu handisi kuiona kuti yazoenda papi panapa. Luka chapter 15. Chaverengewa verse 17 kusvika paverse 24. Imwe tsamba yatichanzwa mangwana nano iri pana John chapter 11 verse 23 kusvika paverse 27. Luka chapter 15 verse 17 to 24. Chaverenga Luka chapter 15 kubva verse ya 17. Akati apengenuka mupfungwa dzake akati, varanda vababa vangu vazhinji seiko, uye vane zvokudya zvavanongosiya. Uye zvino ini pano ndoziya zvokusvika pakufa. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu ndinoti kwavari, Baba, ndakatadzira denga nepamberi penyuwo. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Ndiite henyu somumwe wavaranda venyu. Saka akasimuka akaenda kuna baba vake. Asi akati achiri kure, baba vake vakamuona uye vakamunzwira tsitsi. Vakamhanyira kumwanakomana wavo, vakamumbundikira uye vakamutsvoda. Mwanakomana akati kuna baba vake, Baba, ndakatadzira denga napamberi penyu. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Asi baba vakati kuvaranda vavo, kurumidzai, uyai nenguo dzakaisvonaka mumupfekedze. Muise mhete pamunwe wake neshangu mutsoka dzake. Muuye nemhuru yakakodzwa muibaye. Ngatidyei tipembere, nokuti mwana wangu uyo akanga afa zvino araramazve, akanga arashika zvino awanika. Saka vakatanga kupembera. Johani chapter 11 kubva verse ya 23. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Marita akati, ndinoziva kuti achamukazve pakumuka kwezuva rokupedzisira. Jesu akati kwaari, ndini kumuka noupenyu. Uyo unotenda kwandiri achararama kunyangwe dai akafa. Uye ani naani anorarama uye anotenda mandiri haangatongofi. Unotenda here izvi? Tinotenda. Regai ndinamati. Kwamuri mutsvene wamasimba ose, Mwari wekumusoro kudenga. Baba, ndinoda kukutendai nemukana wamati papa zuva ranhasi. Pamakazorodza Mwari wamasimba ose mweya wemwana wenyu Abel. Tiri kusvika Baba pazuva rokupedzisira ari mukati memusha uno, tichizoenda komuradzika panzvimbo yamakasika imimi mukachengetedza kuti apa ndipo pachazoradzikwa. Vakafamba nzvimbo dzakawanda nedzimwe nyika dzatazwa nezvadzo, asi maizviziva nerimwe remazuva kuti nguva yamuchazoradzika mutumbo wake ngeapa pamakasika imimi. Naizvozvo Baba, zarurai mwoyo yedu, zarurai nzeve dzedu, tinzwe kutaura kwenyu mangwanani ano, muzita raBaba neremwanakomana neremweya unoyera. Ndinoda kutenda Mwari neshoko rawerengwa naBaba Elder Kumbukani. Yesu ndopa remekedzo mumufundisi Dzumbira vari mumba umu. Mwari wamasimba ose wakuitira zvakanaka muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Soko rawerengwa apa ratanga pane mwana, wazhinji vanoziva kuti anzi mwana muparadzi. But pane soko rataurwa ipapo zvinonzi mwana muparadzi mwana akasvika panguva yekufa. But nguva yaakafa mukomana uyu haana kuziva kuti afa. But tazonzwa mashoko akataura baba vake, ndo zvinobudisa pachena kuti mwana uyu ane nguva yaakatombosvika pakufa. Nyaya yakaenda kuitika rufu, chinhu chinonzi rufu. Rufu kune mhando nhatu dzekufa dzinogona kusangana nemunhu muupenyu hwake. Rufu rwekutanga, rufu ratanzwa remukomana uyu mwana muparadzi, ndo rufu runobata vazhinji
retinoti dai Mwari wamasimba usatibatsira tisabatwe nerufu irworo razotaura baba kuti mwana wangu wanga akafa waita sei, wamuka wadzoka. Ameni. Mwana wangu wanga akafa wamuka. Ameni. Ndo rufu rwekutanga runobata vanhu. Tiri kunzwa kuti mwana uyu baba wake ari wapenyu, pane nguva yaakataura kuna baba wake, vanoti baba chindipei nhaka yangu. Kwete zvaakasenza asi zvakasenza baba wake. Ndipei nhaka yangu ndione kudya nhaka yangu. Ndo rufu rwekutanga irworo, kudya nhaka baba wachiri wapenyu. Taisa munhu ari pasaidi pako, kudya zvinhu zvababako, babako achiri apenyu. Ndo rufu rwekutanga irworo. Pfungwa dzakabuda mumusoro, pfungwa dzemunhu dzikabuda musoro zvinooneka, vanhu vanoona kuti pfungwa idzi dzabuda mumusoro. Unozvibvisa pakanaka wechizviendesa mumatope, kuburikidza nekuti panenge paita kufa. Munhu kana echinge afa kazhinji haoendi pakanaka, unoenda pakaita matope pakashata. Mwana iyeye akaenda kuparadza nhaka yake yaakanga apiwa nababa. Baba wakamupa nhaka. Ndinoziva na baba ari pano, dai ari mwana wako ataura kuti baba ndipe nhaka yangu, endai zopiwa mwafa. Umwe airumbirira nedemo kuti saka uri kutsurudzira, uri kuti ndichifere inini, uri kuti ndanonoka kufa here, waakutoda nhaka yawaifanira kupiwa ndafa. Asi baba wakapa nhaka mwana uyu. Mwana akaenda kuparadza nhaka, akazosvika panguva yaanga akugara papurazi paipfuyiwa nguruve. Tinozozwa kuti izvo wakasvika panguva yekufa nenzara, mari iya haasisina. Shoko raverengwa tsamba yakutanga yataura kuti izvo pfungwa dzake dzakazodzoka. Bhaibheri rechirungu rinobva rati when he came to his senses. Amen. Ndo zvarinonasa kutaura kuti izvo zvinozi wakapembenuka akati ndiri kuitei inini, pfungwa dzakudzoka kumusha kwandakasiya baba wangu. Zvese zvakakwana, kunyange nevanovashandira, vashandi wedu vanowana zvinhu zvakakwana. Inini handina nechandinacho, regai ndidzoke kuna baba. Kwakudzoka kuna baba, waitomboenda ichiti ndikasvika ndoda kuti baba ndakatadza mundiregerero, ndiri mwana wenyu. Asi vazosvika kuna baba, akataura mashoko ekukumbira ruregerero kuna baba, baba vachibva vamuregerera. Anoti ngapaitwe pati panapa, mabiko ekupemberera mwana wangu wanga akafa, wadzoka. Tinana mai, tinana baba wangu vanobuda mudzimba, vanomboenda nenyika. Amen. Nguva iyoyo kutoita zvokutotsvaka kuti hazvizikanwi kuti uri kupi, hatizivi kuti uri kugara pai. Umwe unotosiya mumba mune mubhedha chaimo kuenda kurara pachisaki kana kuti mumwe musango chaimo, ngekuti unenge asvika asangana nerufu. Ndo rufu rwekutanga irworwo. Rufu runonyanya kubata ana baba. Ana baba, haleluya. Unosiya umba chaiyo akatenga kana kuwaka, kuenda kotsvaka pakachiwani rumu boka kutukutira wechindopinda chidini, wapinda murufu. Amen. Asi mufundisi dzumbira rutaura daro, asi ndo zviri kutaura Bhaibheri, shoko raMwari, kuti ndio rufu rwekutanga rwekuti unoparadza pfuma. Wamwe misha vabereki vakavaka haichachengetedzwi misha yacho, wamwe zvipfuyo vakatengesa zvinhu zvanga zvakaunganidzwa neakazvishanda kuti zvive zviripo. But tasvika panguva yekuti umwe munhu kana wabatwa nerufu, zvese zvinoparara. Ndo rufu rwekutanga runobata vanhu vazhinji irworwo. Amen. Bvunza munhu ari pasaidi pako kuti kwakoyo kwakanaka here, uri right here. Rufu kana rechinga rabata munhu, anyari kubva pamba chaipo kuti uri kubuda, mudzimai anogona kubvunza kuti baba muri kuende kuti unondibvunza kuti uri kuendepi. Inyaya yokuti wabatwa nerufu. Amen. Ukaona kuuninda kusikazikani kuti waendepi, chiziva kuti wabatwa nerufu. Ndo patiri kuzwa tsamba iri kupfuurira mberi. Pane rumwe rufu runobata munhu, rotinotarisa kuti rinofanira kuti rubate munhu wese. Uyu ndo rufu rwekutanga rwendataura. Rwechitu, rufu munhu unofanira kuti ubhabhatidzwe. Amen. Kufa mumwe chete pamba mwe chete naKristu, inozi baptism iyayi.
ndio rufu irwororo ndo rufu runofanira kuti munhu afe chete. Rufu rwebaptism rwekubhabhatidzwa ndo rufu rwanofanira kuti ufe, kuti uri kusiva munhu wekare. Munhu wese achizvarwa anozvarwa ari muchivi. Ameni. Takazvarwa tiri muchivi, chinofanira kuti chivi ichocho chinofanira kuti munhu iyeye wekare, the sinful person, tisvike panguva yaanowigwa nebaptism tive tiri pamwe chete naKristu, taane muviri mutsva uyezve upenyu hutsva muna Kristu. Ndio rufu runofanira kuti rufe munhu bedzi. Rufu rwechitatu runosangana nemunhu rwaangasingafaniri kuti asangane narwo kana wechiteera shoko raMwari uye nekuzviziva kuti uri mwana waMwari. Rufu rekuzoti panozouya judgment, kuzotongwa. Ipapo rufu irworwo ndio rufu rwakaipisisa. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Zvino isusu soko ratanzwa nyaya yaverengwa yaRazaro, tiri kunzwa kuti izvo Razaro yanga iri shamwari yaJesu, vaiwirirana. Pamba paRazaro, pana Maria naMarita, hanzvadzi dzaJesu paisvikika. NaJesu anga akasununguka kuti angosviko ipapo. But kune vamwana vane misha isikasvikikiba. Umwe anobva atoti nekuchechi kwacho haaendi ende haadi chinozi munamato kana chechi pamba pake, hapasvikiki. Asi tinozwa kuti pana Razaro paisvikika. Kusvika Razaro yashamwari yaJesu, tinozwa kuti Razaro akarwara, Razaro soko rikasvika kuna Jesu. Jesu akanzwa kuti Razaro uri kurwara, haana kuenda kuona shamwari yake yanga ichirwara. Kusvika panofa Razaro, Jesu haana kuzoudzwa kuti Razaro wafa, asi akazviziva kuti Razaro afa. Tine mamwe matambudziko atinosangana nawo muupenyu, tofunga kuti Mwari wacho uri kwega, Jesu wacho uri kwega, asi anenge ari present, anenge achiona. Ameni. Pane nyaya akashumira mushumiri akaparidza pano nezuro manheru, akataura kuti chimwe chinhu chaunosangana nacho muupenyu hwako, chinhu ichocho Mwari anenge ari kuziva. Ngekuti pana Jeremiah 29:11 anoti, for I know the plans I have for you. Ndinoziva mundangariro wangu, hausiwe kukuparadza. Zvinoreva kuti pana mai manjeya nemhuri, Mwari haana kukurongera nyaya yekukutorera baba kuti mubve matambudzika kuita marombe. Mwari anoziva. Mwari anoziva. Mwari ari kuzviziva kuti hamusisina baba. Mwari anoziva. Ndimarera nherera. Bhaibheri robva rati, Jesu kuti shirikadzi nenherera ndedzangu. Saka izvozvo musatye, Mwari anoziva. Mwari achakurongerera mangwana rakanaka. Muzita raJesu, amen. Zvino soko pane 4 days, ngekuti pachiJudha wakanga waine mutemo wekuti waifungidzira kuti dzimwe nguva munhu akambonyarara anogona kumuka. Asi kana pazoita mazuva marongomuna munhu afa, nekunuhwa munhu anenge akutonuhwa, uyezve wanenge wagutsikana kuti munhu afa. 4 days dzakwana, Jesu ndo panoti ngatichende kumba kwana Maria naMarita. Razaro warara, awazorora. Ameni. Vadzidzi vakatomborasika mbichana, akati akana kuri kuzorora zvake kwaRazaro, kunei uku kwatoda kuti tiende uku? Kune vanhu vaFarisi nevamwariko vanoopoza chiKristu chemuchiri kufamba tichiparidza. Tingazozvipinza pasina kumira zvakanaka. Tadii kuti tingorambe zvedu tiri kunoka. Akati aiwa, handisi kureva kuti kuzorora semunhu anga ari kurwara, kuti kuzorora kwekuti ari kumbonzwa zviri nani. Razaro wafa. Razaro hakusisina, uye Razaro akatowigwa. Saka zvazvekobata maoko. Saka paanosvika, ari kusvika pamusha pana Maria naMarita, akatoonekwa ari nechekure nevamwe vakanga varipo, vakataura kuti handiye here Jesu shamwari yaRazaro? Akati ndiye uri kubva uko uyu, ndiye waakutouya uyu. Akamhanya, Marita akamhanya akaenda kochema chema, akati dai makanga muripo, Razaro hanzvadzi yedu isaizofa. Achisvika mumusha, Mary ndo soko raari kungotaura, Maria ari kungotaura same thing. Dai makanga muri pano, Razaro asaizofa. Jesu anobva ataura mashoko aanotaura, anoti hamuzivi here kuti ndini kufa nekumuka. Ameni. Ndini kufa nekumuka. Anobva ataura mashoko ekuti izvo munhu anofira muna Kristu, munhu anofira mandiri,
kunyangwe akafa ndo zvakaita Abel handiti haatongofi. Ngatimbobatanidze maoko. Munhu anofira muna Kristu kunyangwe akafa haafi. Ndo the difference. Musiyano kune munhu anonamata neasinganamati. Munhu anofira muna Kristu kunyangwe akafa haatongofi, asi anofira asiri muna Kristu akafa wafa. Iwe zvizive pakagara ipapo kuti uri kurarama upenyu hwako uri muna Kristu here. Zuva rakadai kana richinge rasvika ndinenge chizvibvunza kuti zuva iri rikandisvikira riri kundisvikira ndiri muna Kristu here kana kuti handisiri muna Kristu. Zuva iri kana richinge rasvika pamwe uchafa wafa, asi kana uri muna Kristu kunyangwe ukafa hautongofi. Wamwe vari kuti wafa, Jesu ari kuti Lazaro wakarara wakazorora. Ameni. Maria ndo panozo ndini kumuka neupenyu. Zvikazi ndinozviziva Kristu, ndinoziva watendi, ndinoziva maKristu, wamanda paichazorira apo agere nevakafa wachazosangana nemwini mumakore, ndine kuziva kwandinoita kuti naLazaro achamukawo. Ameni. Zvikazi asapa ndoda kumbodemonstrate ngekuti vamwe vanhu vangangoti kunyaradzana kuti munhu achazomuka. Pakaita demonstration nekuutswa kwaLazaro. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Hama dzangu we, patiri kurarama pano panyika panapa tinogona kurarama zvakasiyana. Amen. Kune vari kufamba zviri zvituna kufanana nemwana muparadzi. Tichiti vhurai mawindo, mavherai mawindo, tiri kunyanya kufamba mudzimotokari kana takagara mumba magarisane makaita wachitoti onini dai fresh air panapa, oxygen iri kunga kuita shoma, tanyanya kuwanda panapa. Pamwe pacho makagarisana nei nechituna, taurai kuti nechituna. Ndo rufu rwekutanga ratazwa runa baba ati mwana wangu wanga akafa wadini wamuka. Ari kurova joye, chirova joye chiri chituna. Pakazodzoka pfungwa mumusoro akati ndiri kuite kufoka. Zvibvunze pori papa kuti uri mupenyu here kana kuti uri chituna chiri kungofamba. Hazvitaurwi munhu asi unogona kuzvizira. Muzita raJesu amen. Anofira muna Kristu, Jesu anoti kunyangwe akafa haatongofiba, unenge azorora. Abel wazorora. Une mabasa mazhinji aakaita ekushandira Mwari wake. Muchechi wainasa kuziva kuti mukati tiri kurongedza chakati asi mari yazonetsa kana pane zvazonetsa kana pari kuda advice, waiteerera ichiona nyaya yekuti iri kuendepi. Pamwe waizoona advice yaanokupai obva waziva kuti tati kundoti munhu uyo haatauriba wechibva munotorovera maoko kuti good advice. Newe Rogers mwanzwa mufundisi ari kutaura ndizvo zvakanga zvichita baba. Ndichakuratidza nhasi kana mangwana ndozokutaura kuti simbi yendana ndiri kutaura iyi ndo yakameshina yakainjiniwa nababa wako. Ndoti chinditarisa imwe simbi yakasimba kudarika iyoyo uri kuona uchati hazveshwa mufundisi maoko ababa ako. Indakanga ndada kunamisa kati mufundisi zvekundonamisa simbi udai dzinozomunetsa ndichawana zvekuita, saka ndakatomeshina nyowani. Mabasa ndiwe tiri kupupurira panapa. Wafundisi wateera ngenyaya yemabasa. Mwari wamasimba wasatikomborere atiitire zvakanaka. Varume ana baba nana mai, batai zvinhu izvi. Kune marufu matatu atinogona kusangana nawo muupenyu, asi sangana nerufu rumwe chete. Ndinotenda vanhu vazhinji vakasangana naro. Wakabhabhatidzwa chimbosimdzai maoko kudai. Wakabhabhatidzwa. Ana baba musati mabhabhatidzwa. Musasimudze nyika musati mabhabhatidzwa. Handisi wabhabhatidza nhasi kurutonhora, asi ndikuti chimbosimdzai maoko akabhabhatidzwa. Unoziya kana wabhabhatidzwa wakurarama uri muna Kristu, handiti hauchaiti makuhwa, handiti. Ndinotenda ese asimudza maoko aya hapana une makuhwa. Hauchabi. Kunamata yati titi usiku nemasikati, kunamata basi. Kurumbidza Mwari ndo zvayo.
atidi ana zvifa wechimuka kuti wambomuka wofa wambomuka wofa. Ameni. Ndakazombosangana nomwe zvazi ndinoda kubhabhatidzwa mufundisi. Ndikati saka ngwese mamusati mambotenderwa zvazi ndakambobhabhatidzwa. Ivo kenda kuda kubhabhatidzwa kake chitatu. Munhu unobhabhatidzwa kangani di? Mwari wamasimba ose ngatikomborera atiitire zvakanaka. Chenjera rufu rwekufamba uri murufu. Ameni. Uyezve chenjera rufu rwakanaka ngerwekubhabhatidzwa. Chenjera rufu ruri pamberi apa. Wechingowazorara kudai. Pamwe unogona kusangana neupenyu. Unotozi Lazaro watopinda muupenyu usingaperi. Asi puna wamwe wanotongwa ngoti nzira imbiri. Pane yekoraswa neyekuenda kuna Baba. Muzita raJesu, amen. Chekupedzisira chandinoda kuti nditaure ndechekuti izvo tine zvimwe zvinhu zvatinozonatsirana panguva yekuradzika, kuti taradzika mutumbi. Tasvika uko nombobva nezona nezuro nanhasi. Vamwe vanenge vari kuti izvo zorora murugare, handiti zorora murugare ndizvo. Noko kwamwe vanenge vari kusvika chona namwe chita nekubhaibhisa. Kana pakuzoiswa dombo rineswa paunoona rakanyorwa RIP. Ndizvo. RIP unomira kuti di rest in peace. Asi apa patazwa nyaya yenzira mbiri apa. Even paguwa rembafu, paguwa remhombwe, paguwa rebhinya, hazvitadzisi kuti paiswa dombo rakazi RIP. Mare dzenyu basi. Makambozwa nyaya yejaya mupfumi naRazaro. Kuti uyu afa Lazaro hazo wakauya nengirosi wakaenda kugara muparadhaisi agere kuna vana baba Abrahamu. Dombo paguwa pake pobva paiswa dombo rakazi RIP. Ijaya mupfumi uyu wakanga asingadi zvekunamata afawo. Paguwa pake pakadini pakangoiswa dombo futi ranga rakatonaka kuti darika remurombo. Ngekuti unogona kuziva dombo rakanaka kuti darika remurombo asi waitya Mwari wainamata. Rinenge riine nemadecoration ngekuti mari unenge uinadzo. Pozvo RIP. But Bhaibheri ukariwerenga kwakaendewa kwanga kwakasiyana. Kwakaendewa kwanga kwakasiyana. Uyu wanga asikanamati uyu unozwa kaenda kumwe kwaipisa. Ameni. Haasati apinda mugehena asi wakutotsva. Kungozwa hit. Murazvi wemoto kuchitsva ndiwo wakuchiona Lazaro wakagarika zvake wamuparayodzi kwakuona kuti Lazaro haachaiti kutuma zvitaimboita tiri panyika ngoti pana jaira kundotumana kamunoziva kundoti wakandoromboka kwakundotuma kwakuchiona kuti kwakutaurwa nana baba Abrahamu ndiwo asharuka iyo kuti baba Abrahamu ndaikuti mutumo waLazaro anditi kadonho ako kemvura ndatsva akati atichadzidzaniwa koriyo anari koriyo neari kuno kwatidyizane. Ameni. Pane washaya rugare abva panyika pano. Uya wangasinganamata washaya rugare. Asi Lazaro wawana rugare ngekuti waitya Mwari. Kunyangwe anga ari murombo wainamata. Paguwa pake pakazi rest in peace. Uyu washaya rugare kumusoro kudenga. Paguwa pakazi chi? Taura ari pasaidi pako kuti wazvizwa here. Handi zvekuti tinyengedzane ba. Asi tiri kutaura nyaya yekusoko rinokuponesa. Ameni. Uchaisiwa rest in peace. But kana wanga usingatyi Mwari, wanga usinganamate, hakuna rugare uko. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Bhaibheri rozoti iye akashaya rugare. Jaya mupfumi rakazoti kafanyu zvine mukana here kuti ndimbopetuke panyika. Ndine mabhururu angu endaita joy nawo. Ndataura kuti arume kana matai kumusoro uko hakuna kumira mushe kana musinganamati. Zvikazi hakuchapetuki kunyika, hazvichaiti kuti mupetuke. Kuna vafundisi variko, wana bishopi Chikuse variko vari kuparidza usiku nemasikati. Wakasateerera kwazwa iwavo, wakasawateerera iwavo, muchawanda ikoko kurupisa kwemuri ikoko. Tine hama dzatiri kuviga dzimwe atizoziva kuti dzakaendepi. Ameni. Ngemabasa. Ameni. Ngemabasa. Ngatiiteni mabasa akanaka tiri panyika panapa. Muzita raJesu, haleluya.
muzita raJesu. Haleluya. RIP, rest in peace. But ndinofunga uyu kuti zvinoita here kuti ndidzoke. Nofunga wakanga ngotarisawo dombo riri pagwa rake kuti pakanyorwa kuzi RIP. Akafunga kuti pamwe zvinoreva kuti return if possible. Akutoudzwa naAbhurahamu kuti haudzoki, hakudzokwi. Mwari wamasimba asatikomborera tiitire zvakanaka. Regai ndisvike panguva yetinonamata. Kwamuri mutsvene wamasimba ose, Mwari wekumusoro kudenga. Baba, ndadzoka pamberi pechigaro chenyu chitsvene zvakare. Ndataura Baba kune vana venyu, ndataura Baba kune mhuri yenyu. Ane nzeve dzekuzwa anzwa. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya unoyera. Amen. Panguva ino iyi yatasvika pairi, pane chikumbiro chakadai kuti vasiri veukama vari mukati umu vombobuda, vombopinda veukama nevafundisi vari panapa, vombopinda mukati. Pane urongwa huripo hunoda kuti huitwe. Oh, haya. Oh, yeah. Oh, yeah. Ndofamba, ndofamba, ndosuwa kudenga.
vanhu vose vari pasi pezuva Mwari wako vanokuda kwenyu tinokutendai nekuti Mwari uko zvinotipa nguva ino Baba apo vanhu vari kuchema tichichemedzana pamwe chete nekuda kwekupesana nekuparadzana kwehama yedu pakati pedu iko zvino asi taakusvika panguva yekuti mutumbi uchatorwa Mwari uchizoenda vari panzvimbo ucharadzikwa sezvo makarayira mukadzi chakabva kuvhu chinodzokera kuvhu Baba mweya mutsvene chitungamirai Mwari pachiitiko ichocho zvakare zvose Mwari kuti mweya ugodzokera zvakare kwakabva chitungamira umwe nomwe zvakare achanga achibata babasa iroro wese wachatungamira zvigofamba zvakanaka nyaya yose kada kuedza kumira munzira sezvada kuedza kumira pamberi kuda kumisa Baba tinomisa mweya dzakadaro dzose chitungamirai Mwari panise chaitwa panguva ino tiri kunamata chiperekedza zvose muzita rinokosha raChenamuponesi Jesu Kristu amen. Tisvike panguva tichapfuurira mberi nezviripo regai ndikumbire mufundisi Mangere vari pakati pedu waende pamberi paMwari wechinamata. Tinokutendai nemusangano uno wamadaidza imi usina anoramba makataura kuti wose anozvarwa nemunhukadzi ane mazuva mashoma panyika pano. Toda kutendai nebasa riri pano nenzvimbo yamagadzirira hama yedu yamati igone kuzorora panzvimbo ino. Tinokutendai, tinokukudzai, matanga nesu muchapedza nesu nebasa rose richaitwa tungamirai changamire. Tinokutendai muzita rinoshamisa raMambo Jesu weNazareta. Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Olha a manjeira, depois os bonecos. Baba, toda kukutendai pamakasika denga nenyika. Baba, nyika ino Jehovha Mwari Wamasimba Ose, mune nzvimbo ino Baba pamakabva maisika pane zvizhinji zvakamera ipapo, ingava iri michero kana miti mimwe yesango. Mwari Wamasimba Ose, pane chimwe chinhu chamakacherechedza mukati mendangariro dzenyu kuti ndo pachizoradzikwa mutumbi waEbhel. Tinoda kukutendai Mwari Wamasimba Ose, tasvika Baba pachiri kuda kudyara mutumbi wake. Ndinotenda Mwari wekumusoro kudenga, ndichieresa Baba, tinoeresa nzvimbo ino. Mwari Wamasimba Ose, tinoeresa nzvimbo ino. Pasawe Mwari Wamasimba Ose, dzingava mhepo dzematunhu dzenyika, vanofamba murima, vane kuita kusakarurama, tinorayira kunyange Satani nengirosi dzerima. Pasawe nechinokanganisa mutumbi watiri kuradzika pano pazuva ranhasi. Tinoeresa nzvimbo ino, ngaichengetedzwe nguva dzose, muzita raBaba nereMwanakomana neremweya unoyera. Amen. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondiwatisa pasi pemafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza, unoponesa mweya wangu, unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo kunyangwe ndikafamba mumupata womubvuri werufu, handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Makandigadzirira tafura pamberi pewadziwisi wangu, makazodza musoro wangu namafuta. Kombe wangu unopfachukira. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose
eupenyu hwangu. Ini ndichagara muimba yaJehovha nokusingaperi. Mapisarema chapter 23 pavesi ya 1 to 6. Then 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Nokuti tinoziva kuti kana imba yedu yenyika, tabernacle yedu ichipunzwa, tine chakavakwa chinobva kuna Mwari, imba isina kuvakwa nemaoko, isingaperi iri kudenga. Jehovha ndizivisei magumo angu, uye muero wemazuva angu kuti akadini. Ndizivisei kuti ndigopfuura hangu. Mapisarema 39 verse 4. Ndiani uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika here, kana nhamo, kana kuwengwa, kana nzara, kana kushayiwa, zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Sezvo zvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinourava zuva rose. Takanzi tiri makwai anobayiwa, kwete pazvinhu izvi zvose tiri wakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Nokuti ndinoziva kwazvo kuti kunyangwe rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana vakuru, kana zvazvino, kana zvinouya, kana masimba, kana zvakakwirira, kana zvakadzika, kana chinhu chimwe nachimwe chakasikwa, hazvigoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu. Waroma chapter 8 verse 35 to 39. So takukumbira zvino kuti tikumbire Pastor Mutsa wanamate patakudzisa mutumbi panzvimbo yaunofanira kuzorora pazuva ranhasi. Regai tinamate. Mwari wedu wakanaka, muzita raJesu Kristu, tinokutendai zuva ranhasi tiri panzvimbo ino. Ishe, pamange muchiziva tisati taziva kuti ndipo pacharara, Ishe, hama yedu iyi, tinotenda Mwari kuti makatipa baba ava vakabatsira upenyu hwedu, vakabatsira vanhu vakawanda, tikava navo nhasuno tiri panzvimbo iyo yavari kumirira kudzoka kwaIshe wedu Jesu Kristu, apo hamanda icharidzwa. Soko rinotiudza kudaro kuti vakafa vakafira muna Kristu Jesu vachatanga kumutswa, isu tozobvutwa tosangana navo munyika yomweya. Tinodaro Baba wamasimba ose, tiri kusiya muranda wenyu pano panzvimbo iyi, nzvimbo yekurindira. Tinodaro Mwari kuti mazvita matichengeta matisvisa pano nguva ino nokuiropafadza. Patinopfuurira mberi nokupedza purogiramu iyi, Mwari munenge muri pakati pedu. Tinokudzorera mbiri yose kwamuri, muzita raIshe wedu Jesu Kristu vakafa akamuka. Mazvita Ishe, amen. Kupfuurira mberi ngatinyararei. Mwoyo yedu yakanamatira muviri uyu waAbel, nokuti unotirangaridza mudikani wedu waigara mauri. Asi nguo chete yasakara yakururwa naAbel mudikani wedu. Naizvozvo tinouremekedza nokuda kwechirangaridzo chomumwe wedu. Zvino tinodzosera kwaakabva tichitarira nokutenda kushongedzwa kwemuviri wewakakwana uri muna Jesu Kristu Ishe wedu. Amen. Naizvozvo sezvo zvakafadza Mwari wemasimba ose mukurongedza kweuchenjeri hwake kuti abvise mweya waAbel, uyu aAbel hama yedu wafa munyika ino, zvino tinodzosera muviri wake kuvhu ivhu, dota kudota, guruva kuguruva, tichitarisira kumuka kwavose nezuva rokupedzisira, uye tiine tariro yeupenyu munyika inouya muna Ishe wedu Jesu Kristu, pakuuya kwake kwechipiri nokubwinya kukuru kuzotonga nyika. Nyika negungwa zvichabuditsa wakafa wari mazviri. Inora yeavo wakakwana maari ichashandurwa vachifanana naye nomuviri wekubwinya, uye nesimba rake guru raanoisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake.
Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti wakafa wanofira munashe wakaropafadzwa kubva zvino. Hongu ndozvinotaura mweya kuti wazorore pakubata kwawo kukuru, nokuti mabasa awo anovatevera. Tinotenda zvikuru, tikotamisei misoro yedu tikumbire Pastor Wanamati. Tinamati. Mwari ndokutendai, tinoramba chiya pamberi penyu nebasa riri pano. Tichikutendai kwazvo kuti mabva nesu munesu. Toda kukutendai nekubatwa kwaitwa basa rose nenzvimbo ino bwiro rino rarara Abel. Tinokutendai, tinokukudzai. Zvakare tinoramba tichieretsa nzvimbo ino kuti isaizwa Temba with. Tinokutendai, tinokukudzai. Tinoremekedza basa riri pano, mazvita nenyasha dzenyu, mazvita Baba. Tinokutendai, tinokukudzai muzita rinoshamisa raMambo Jesu weNazareta. Amen. Tokumbira kuti topfurira mberi nekuimbirwa hama dzepedyo dzouya dzokanda ivhu. Ana varume tobva tandoitira kuti tozondokanda takuchifushira hama yedu, asi tochiimbirwa iko zvino hama dzouya dzokanda ivhu kuendekana nemudikani. Thank you very much. Wako rwangu ndifambe
tichiri pano tinoda kukumbira Bambo Boni vatipe brief history yezvakaitika zvazokonzera kuti tiungane pano nhasi nekuda kwasekuru vedu ava. Tofunga tinogona kungoti 2 minutes muchidimbu chakadaro vatiudze kuti zvii zvakaitika. Vachipedza tinenge takuzosiya nguva kuna baba vatipe vote of thanks. Baba Manjeya. Pamusoro vana baba, pamusoro vana mai, pamusoro vakuru venharaunda neurongwa hwenyu neukuru hwenyu nezvigaro zvenyu. Wazwi Bambo Boni, ndiwo Bambo Boni yacho ano aya. Regai nditaure chidimbu cheku zvakaitika kuti murume uyu tiunganidza zvaitika nhasi kudai. Murume akarwara tingati kwenguva yakati refu, pane zvainga zvichimunetsa mudumbu, mubladha rake, asi chazosvike kuti arare atisiye pano nhasi. Zuva raakatisiya akandoita mota mukati mwebladha. Bladha ndiro rinonzi dundira, handiti? Ndiroro akaita mota mudundira. Mota iyaya yakazotange kuputika zvirimo mukati momo zvisati zvaonekwa kuti ndo zvezviri. Saka pezvakaonekwa kuti ndo zvazvaita, kwakuchido kuzomhanya kuedza kuda kugadzirisa nyaya yekuputika kwaite mota iri mukati mwedundira. Saka urwa uya unonga uri mukati mwedundira uya ipoison, uturu chaiwo. Uturu uya wapinde mumwiri, chewakakasike ko mhanye kuuraya mukati mwemwiri itsvo dzavo dzakasvike kunorohwa, dzarohwa itsvo ndokubva dzadonha. Dzichidonha itsvo ndokudonha kwemunhu. Ndo zvakaitika kusvikira arare murume uyu. In brief, chakakonzerawo kuti mota izoite mudundira hatichazii kuti kwese kusiya kwese kundoite mota mukati mwedundira. Zvakachiitika ndezvokuti zvadaro zotaona kuti ndo zvazoonekwa michini yaongorora kuti ndo zvezviri. Madhokota akaditi titengere zvinhu zvakadai kuti tigone kusevha murume uyu. Chatiri kuona hatiri kunyepera ba, chiri apa chikuru chiripo kufa. Chidoko chacho kurarama, asi manje kurarama koko kudoko. Asi tikamboone mishonga iyi ndinofunga tingaedza kupinga kuti rufu rutadze kuuya. Zvediwo ndakamhanya ndikaone mishonga yese yanga yatorwa nemadhokota wakafa iripo, iri kuiswa. Ndokubva ati bhabhai shamwari nemishonga yakoyo, ini ndakuenda. Nguva inonga yasvika. Ndo zvakaitika pamurume uyu. Ndaonawo mukana, ndainga ndichifara kuti dai ndapuwawo mukana mbichana pakupupura kuya kunoitwe iyo. Regai ndimbondotaurawo chimwe pamurume uyu. Murume uyu manje uyu kauyu kuri kumhuri yekwedu, dai kwanga kuri kuti maonerwo anoitwa Mwari kudenga aizotora chigaro chakafanana nechamwari panapa pasi panapa, nekuti Mwari haana waanoenzaniswa naye bakudai. Mwari haana waanoenzaniswa naye, hakuna uri padhuze nekunaka kwaJehovha, hakuna. Murume uyu ndo zvakaitawo. Ndichitarise mhuri yedu yese, hakuna murume wanga ane padhuze kudai nemunhu uyu. Mabatanidzire akaita, masimudzire akaita tese, neamwa neatee anobveyo kwetisikazi akasimudzirwe zvakanaka nemurume uyu. Handisi kuite manatsa wavaba. Handisi kuite manatsa wavaba. Uyu igamba uyu. Hugamba hwake handiti tiri kumusha kwedu, handiti igamba remamwe magamba ba. Ndinoti igamba ranga riri rega.
amweka kana ariyo anokuite magamba. Nyasai kuti sunga dzibate kuti mukwane zvakaitwa nemurume uyu kumhuri yekwedu. Munhu unoitawo zvake sekuti munhu asi murume wakasimudzire rudzi. Kana chiti rudzi ndikutorewe sekuti rudzi. Ameni. Mazwi haawanzwi parufundo zvendakazwa. Ndinosiya ipopo nera Jesu. Ameni. Chekutanga ndinotenda Munyoro ishe wedu. Chechipiri chacho ndinotendawo masabhuku ake atiitire izvi. Ngatiende pechitatu ndinotendawo machechi ese ari pano aedzerwa achichema mwana wangu. Nanhasi atori pano ari kundibatsira kuchemawo mwana wangu. Saka ndinotenda ndizvo zviro izvi. Hapana chichadalika ipapo. Waremeredza, mwamuremeredza machechi. Saka Mambo Munyoro nasabhuku wako ndinokutenda izvo. Maite kuti mundipewo nzvimbo, mwakatipa nzvimbo ino, mukape ruremeredzo ngokuti ite kuti tiikewo mwana wedu. Saka naizvozvo ndinotende vabasa vedu vatiitire basa panapa. Panapa kune basa guru rekuti kudai ranga riri revanhu vekwaManjeya chete vasairigonaba. Asi ndinotenda ndozotendazve vana mai kubika. Kuti atingaiti basa tisinganiviri tinofanira kunivira. Saka ndinotendazve vana mai kubika kuti vatiitire basa guru rekutibikira. Nemazita iwayo inini ndinopawo kugumirwa ipapo. Muzita raJesu Kristu. Amen. Ndine urombo kune mhuri yekwanyamhere. Tinoti yekwaManjeya toti tarasikirwa. Toti ngaticheme tine tariro rufu mutemo waMwari. Naizvozvo ndombode kumboemberere nharaunda mazvitanga tirambe takabatana nguva iri panapa kudai muri panapa. Funga mukatarisa pane nguva yati endei. Naiwawo ndinoti ndatenda hangu. Vakadzi tosumuka tichiende paManjeya. Varume mechindonga mwechindodarowo. Ndo paperera chaputa ya mukoma Ebero. Mwanoti Dhadhinya mwanoti amushora. Ndo zvaita basa taita zvakanaka. Tavaradzika murunyararo. Zvafamba zvakanaka. Tinotenda hama dzangu vakatambanudza ruoko kuti basa iri rireruke. Indeed zvatirerukira kwazvo. Ndinoti kwamuri mwese ivai nerugare. Mutendere mweya mutsvene anyaradze. Akunyaradzei. Mondinamatirawo. Nekuti ini ndanga ndiri kuti nanhasi ndiri kufunga kuti ndiri kurota ndichamuka. Sizoti chaicho changa chichitika chichi ndanga ndiri kurota. Ndiri kufunga kuti ndo zvazvichaita. Ndo mwandichiri izvozvi. Zvisinei ndinoti ndo pazvasvika ndichachibudawo kana chiri chiroto ndichachibudawo muchirotocho. Kwakuita accept reality yezvaitika. Ndinotenda hama dzangu kwese kwamuri. Ndokutendai nezvamaita. Nyaradzwai zvakanaka. Hama yenyu yaigwa murugare muzvakanaka. Ndinotenda moisa munamato kuti vari kufamba kuenda kunzvimbo dzakasiyana vafambe murugare, vafambe mukuchengetedzwa naJehovha. Basa riri chipo mbichana rezvemhuri. Ndinoti namatai kwamuri ikoko kuti basa rose ripere murunyararo. Zvinhu zvaEbhero zvigadzikane nemurongero unofadza Mwari, nemurongero unofadza mhuri. Pasave nezhowe muwe nerugare mune zvose zviri kuitika maringe neupenyu hwaAbhero nezvaasiya nemhuri dzese dzaasiya, vazukuru nevana zvese zvakadaro. Ndatenda hangu. Thank you. Shalom.